sei kwamuri ikoko. Ndakamirira vanhu top fans. Nhasi Sunday muri kuenda kuchechi here? Nhasi Sunday kudai maenda kuchechi here top fans? Top fans ndibeko apa. Alright. Ndakamirira vanhu ndichiri ne00 viewers. Kuti sei kwamuri ikoko? Ndini wenyu Hatirari ndikubai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndakamirira vanhu. Hello guys, kuri sei kwamuri ikoko? Kuri sei kwamuri ikoko? Nhasi zuva reSunday. Kuri sei kumachechi? Kune vaenda kuchechi? Kune varada kuenda kuchechi? Kuri sei kumba? Kune vasiri kuenda kuchechi? Kuri sei kumba? Handati like muri kugona murikuisa malove, ndiri kuzviona. Aripi makoti zvandichaita katani 26 viewers. Zvandichaita nhasi ndichauya live namakoti panapa pa YouTube. Tombona toita 1 hour live chedu tiri tese namakoti. Ndo zvandichatoita. Primrose abvabvunza makoti Ronald kuri sei koko moyo zviri sei. Ndikuona muri kulaika, muri kuwanza malove. Ndine chiziviso chandauya nacho chichabatsira vamwe vanhu. Ngati chingabatsira vamwe vanhu. Chichabatsira vamwe vanhu. Chiziviso chandauya nacho ndi varova. Guys, kune vanhu vanoita zveku madei chibaba apo ndiri bo. Kune avo vanoda kucreata content, varikuda kutanga kugadzira mavideos panapa pa YouTube, even TikTok. Ndiwo mukana wandauya nawo. Ndiri kutengesa inini YouTube channel iri kubhadhara nakudhara. Atatomira makoti. Ndichauya naye makoti. Ndiri kutengesa YouTube channel iri monetized, iri kubhadhara nakudhara. Kune vanoda kuitawo zveTikTok, pane TikTok yandiri kutengesa yatikurei, neFacebook yandiri kutengesa yatikurei. Ini ndinoda, asi ndiri kuita zvekutengesa zvinhu izvezvi. YouTube iri kuita iyo $250 iri kutobhadhara mari nakudhara, iri monetized. YouTube iyoyo. TikTok ine 20,000 followers. Vanoda kuitawo zveTikTok, iri kuTikTok, iTikTok account, sorry, iri kuita $200. Yatoti kurei ende engagement yayo yakanaka. Even YouTube ndataura kuti yakutotese yakubhadhara, ndiri kuitengesa. Facebook page rine 8,000 rakura. Kune vaya vanenge vaida kushambadza mabusiness avo, even kugadzira content yako ikoko yatokura Facebook. Saka kana uchizvida ndinodawo, asi ndiri kuzvitengesa. Kana wazvida ndoisa nhamba, anenge atangawo kundibata ndobva ndamuita sei ndamutengesera zvinhu zvandiri kutengesa izvozvo. So kuri sei kwamuri? Munondionera muri kupi? Ndichikutenda zvikuru ne-love and support yamunondipa nguva nenguva pano pa this YouTube channel yeHatirari 263. South Africa, South Park, sorry, ndiri kuSA. Kuri sei kuSA? Kuri sei kuSouth Park? Kuri sei ikoko paHopley DJ Papa P? Zviri sei DJ Papa P? Nembudzi yakumusha kwangu. Ndiri wegokwe kai. Ndiri wegokwe uko. Kuri sei kogokwe? Ndiri nemangwe. Ndokwangu kwane mangwe. Ndokwa Pretoria SA. Kuri sei kuSA? Ndikuda kuona makoti pandiri kuuya next month. Tinowanika kuGlenora Extension muguta reHarare, ndomatinenge tiri. Munomuona makoti, munhu ari free, munhu anofara nevamwe, munhu ndingati chii, kana uchirukwa musoro anobva kuruka mahara, sizvo uchimufarirawo. Munhu ari bo makoti.
anofara nevamwe. Saka chiziviso ndakuudza izvi zvandiri kutengesa vachazvidawo. Rege ndichedzere namba dzangu dzinoti idzo 071. Live yedu nhasi haina vanhu vakawanda nokuti nhasi Sunday. 071 078 sorry namba dzo 078 41 42 35 2 078 41 42 35 2. Ndichauya naye palive Glenora chii Glenora extension Glenora A zvafanira kuti extension Glenora A but iri extension hanzi naChris dakupona iyo history vanhu vanotongofara nevamwe. Yes, Harare South East London kwandiri kuri hapo. Alright, now ndichange ipa namba dzandakupa ipapa ndobva ndakuisai mugroup wachada kusiko mugroup tokurukura ipapo. Hanzi kumaflats here. Maflats ari pa B street pa A wangosvika pamashops epachitubu wakandifonera waipapo awatosvika kuchitubu exactly ndokwatiri ikoko kuchitubu nyange watoyosvika kwatiri isusu zvekuchitubu vanoda kushambadzirwa mabhizinesi avo tibatei futi panhamba dzadakupa ipapo. So inini ndakukutizai ndichakazodzoka namakoti muwe nezuva rakanaka muwe neSunday yakanaka. Much love. Anoita zvese makoti.